Pane nhauenda ndikakubatira para pamhuri yeZimbabwe yatoona mutauriri wemutungamiri wenyika presidential spokesperson Charamba ane achikriticiza aiwa youth league yemuZANU-PF anouya achivataura kuti vakomana ava is the deadest youth league ever muZANU-PF. Saka pena mashoko avanouya achikriticiziwa kuti vosubscribe volike votina on the bell icon. Pane poster rinobuditsiwa aiwa neYouth League sera muri kuona video iro rakanzi ZANU-PF Youth League Mashonaland Central Province Provincial Youth Inter-District Meeting. Vanoposta epicture rinona vana Machakaire ranyonzi Guest of Honor Comrade T Machakaire na Secretary for Youth of Affairs on 2 August 2024. Toona kuti this poster iri rinoreplyiwa na Charamba achiti this is the deadest youth league in ZANU-PF's history. Basa rekuumana. What have you done to empower grassroots youths? What have you done to further and protect the history and legacy of the revolution? In all your deficiencies and excesses, do not bring the name of leadership into disrepute. Ndo mashoko anotaurwa panapa naJoe-Charamba. Zvinozoita kuti vakomana ava ndo vaichanda vachiti mutungamiri wenyika ngaramba achitonga beyond 2028. Saka tinoona panapa tikuona Joe-Charamba ari kuchivakriticize achiti aiwa youth league iyi ndo the deadest youth league ever. Rotudzai mafungiro enyu kuti muri kutidii pamusoro mashoko anotaurwa naJoe-Charamba achikriticize vakomana vari kusapota the move aiwa yaED Mnangagwa yokutonga beyond 2028. Kuna comment section medu mutize mafungiro enyu, musana kusubscribe or like, turn on the bell icon.